ndinotaura. Ndakauyawo kudai ndizosungisa Christine Mhike nenhau yekuti ndine vhidhiyo randakawana mufoni yake. Ndakumbirawo foni kuti ndipowo mavhidhiyo ndinoona kumba obva anditambidza foni. Anditambidza foni kudaro ndakabva ndatora mavhidhiyo saizvozvo ndakasvika kumba ndobva ndatanga kuplaya mavhidhiyo aya. Chakazondishamisa ndine rimwe vhidhiyo randakaona raitaura kuti iye akandiroya ari paaltar, akandipikira mhiko yekuti ndife ndisina murume, akandipikira mhiko yekuti ndisazvara, akapika mhiko yekuti upenyu hwangu hwese handina chandinofanira kubata chinobatika mukurarama kwangu. Ndinoshanda naye kubasa. Kama unoshanda hivi. Ndinomuziva bedzi Christina muchishanda. Ndinomuziva sa Christina tichishanda pa company imwe. Mushanda uyu. Kanzo. Basa hivi. Zvima general heads. Ndiyo mbamu. Ini zvakafamba vane taishandira kumasign post ndobva nditi nditore masign post nefoni yangu ndatora kuda ubva tafoni. First time takasenda kuti tinosenda mugrupu rebasa, rechipiri racho ndomubva tasenda futi, rechitatu ndobva vati akaramba mavhidhiyo kupinda mufoni mavo ndobva vasenda neshade. Vasenda neshade ndomubva vatora zvinhu zvangu. Ine handauziva kuti pane zvinhu zvangu zvakatora zvepersonal zviri ndakaenda kuchechi. Ndaenda kuchechi ndakanonamatiro. Ndanamatiro ndobva ndanomanifesta. Handina kuziva kuti ndaimanifesta ndichiti chini. Saka ndobva ndasenderwa mufoni mangu kuti ndinoona ndakumba. Saka handina kunoona ndakumba nokuti since foni private yangu ndakagara ndinazvo mufoni mangu. Ndagara nazvo ndobva vatora zvinhu zvangu pavaida kutora mavhidhiyo ekubasa. Saka ndobva vatanga kurakidza kambani yese yekukanzura. Ndobva ndangonzwa zuva rokutanga ndakangoona vasingagarisiki panzvimbo pavaigara patinotandana. Second one ndikavabvunza kuti kwenyu muri kumbonyatsoitei pakambani pano muri kungotenderera. Zvikanzi ndiri kuita zvinhu zvebasa. Ndobva pauya mumwe munhu achiti kurodzi kwenyu kune munhu anoroya kaini ane zidumbuzi hombe. Kune vanhu vavaishera mavhidhiyo angu. Saka izvozvi kanzuru yese yakutondiziva kuti inini hanzi ndiri murodzi. Muti maitaura munoroya kana kuti maizvitaura? Ndaimanifesta ndiri kuchechi. Of course aimanifesta mashoko achibva mumukanwa manhu. Mashoko anabva mumukanwa manhu aitaura. Yaibva mukanwa mangu ndichimanifesta. So kana ndikataura kuti ndoda kukuuraya iwewe ndikazodini munhu akaona that ndichitaura anoti zvinorambika here kuti ndazvitaura kuti ndinoda kukuuraya kana kuti ndoda kukuita zvakati ndoda kuita zvakati. Ishe wangu vhidhiyo ndati zvinorambika here mashoko ari kutaura munhu ari kumanifesta dai achinzi ari kuchinja akakutaura toti ndikunzwa kuti kumanifesta kwacho ikoko kwaakanga ari kuita pane chimwe chinhu chakanga chaakutaura chisiri iye munhu wacho. Apo ndimune muchitotaura ndopada kuti uwirirane mashoko aibuda mumuromo menyu here. Wangu aibuda muromo mangu ndisingazivi kuti ndikutaura kuti chii. But makazohanzwa kuti mukutaura mukatozochengeta that information. You kept it kuti ndinogara nerekodi ndiinayo zvamaitaura izvo maizvichengetere chii. Ndaida kunzwa kuti raiti chii. So munobhadhara mombe yekunanga munhu kana kuti yekutaura mashoko akashata kudaro yekutodanda nawo uroyi wacho. Hazvireve kuti isi toshanda nokuti mashoko abva mumukanwa manhu. So we don't have to waste time mudare nenyaya yakadai so iri pachena. Iri clear. It is straightforward. Kuti ndimi maitaura and you know kuti sure ndindaitaura.
Munopokana napo here pari kutaura. Ndakataura ndisingazivi shongu ndichinamata. Imombe. Makazenge makuziva, then you kept that stupid words. Idzodzo dzamaitaura. Zvinazvitaurirwe munhu izvozvo. Pamakatozoona kuti ndozvindaitaura izvi. Mungadai makatoti makatozvidzima. Makazoita zvekuudzwa. Dai zvanga zviri zvekuti zviri kutaurwa nevanhu ndozvamakanga muchitaura. Ndozvamakazenge muchidii. Handiti. Zvino imimi muri kuziva kuti ndozvamanga muchitaura, motora dzati foni muri kuipa kuti kune opponent. You are not supposed to do that. Kana takutarisa isi tinoona kuti you have done that purposely. Handiti mapawa makutotora dzati foni ine dzati secret. Muri kupa munhu wamuri kutaurira mashoko akadaro hatizotorwa kuitwa vana vadiki nyaya dzakadaro. So munobhadhara munhu. Hatinonokere zvakatodaro maizuru next court. It's clear, it's straightforward. Ndo vakataura vari kuzvibvuma havasi kuzviramba. Kutaura ikoko takataura ndisingazive. Isusu how do we notice kuti munhu akataura chinhu asingazive? Achitaura. Ndandikumbira kuti ivo vane vhidhiyo racho vari playing. Inoti inini vhidhiyo racho harisi zvaraitaura zvavari kutaura. Taurai mabhuya musatonge muri kuhwara akapa Handisi taurai vipi manje makataura zvacho. Inini zvaitaura include vabereki vangu, tete vangu. Ndati taurai. Tete vangu. Kana muchiwedzera nhamba yevanhu vamainanga uwe kana kuti vamainanga vanouya muno chikurovai mupeshete muchibhadhara vanhu vamainanga. Ini ndaita ishe wangu ndaitaura ndakamanifesta ndichitaura kuti ndiri kukuvadzwa. Nokuti aikuwadzwa ndiani? Inini. Nadiki. Kubva kufemiri kwedu kwandakaberekwa. Kwavapindira papa. Inini ndisingazive she wangu. Pandaimanifesta ndandisingazive kuti zviri kufamba. Zvese izvozvo tiri kuzviziva. Makanga musingazive. There is a time yamakazoziva. Handiti mapawa. Ndobva patotora kutodada nazvo, kutochengetera mufoni kuti zvamanga muchitaura izvi. Zvekuti ndoda kuwadziwa mundima iwe uchazofa usina murume ndoutazodini. Handiti mazvo zvamukataura. Ndobva mabvuma one time kuti shuwa asi takanga ndisingazivi. Izvo zveshe vangu vandambotaura kuti ndira kuvakuwadza nini wavo nemhuri yavo. Iri kupodyo yacho namaudio wacho kana vainayo varatidzi. Right. Mutongo wachona ndinobva ndazokudza kuti kana mashoko avari kutaura abuda paaudio vacho. Yes. Munhu ari kutaura chinhu chaakanga asingazivi. Vari kupikisa kuti aiwa ipapa ndokupoteura ipapa. Saka maitotaura purposely. Apa mabvumo kuti ndakatema. Apa makutaura handisi kurambeshe wangu asi hazviti zvandakataura. Mukabuya. Mukakudzwa mhosva yenyu mhosva dzedu. Abu yakurumidza une upenyu. Sim, vai. Vai.
Saka ida kutorwa kunoroya ndiani? Ndini. Ndiri kutaura nemi kupindura. Hamwigi nokachitotaura nemi. Ndinozi ndinoda kuteerera audio kuti ndiri kutaura pazvinhu. Mambo yapa pakapindira pandoda pano penyu pane zvenyu. Kana mfuya kunomunoeka redio wesane kachitoteerera achinzwa. Avapei. Right. Hey. Pavakanga vachitaura nezvenyu vapanzwa here? Vapanzwa. Asi zvakataura zvisizvo. Taurai zvazvanga muchitaura. Nguva ichitaura muchiti zvone ndinomwe wangwana kune ari kubasa ari kundikuwadza. Hapana muchiti chii? Mati makanga muchiti chii? Kuti kune umwe wakubasa kwangu ari kundikuwadza. Ari kundikuwadza? Kunonzi kudii? Kunanga munhu chiiko? Ndokunonzi kunanga munhu uroiva. Hamuna musi wamakambotukana, hamuna musi wamakamboitirana chimwe chinhu chakaipa. Imi muri kutaura manje hamusiri imimi. Kune umwe wangu ari kubasa ari kundikuwadza. Nezita. Handiti mapawa. Ndokunonzi kunanga munhu uroyi, kunoda mombe, waikwa mambo,
yamunonzwa kuti akunzi mucomment section tinoda mombe nehwaya. Hatina tsitsi nekusekerera vanhu vanoita zvinhu zvokutadza kugarisana mumusha. Kana mafunga kuti munhu ari kukuroyai, ndimi mungadai makatouya kuno kwamama mosvika motaura mama ndosiya kutaura seruoko pasi kana munhu wachitaura unozosunudza kana wapedza. taurai tinzwa. Nyaya vari kutaura kuti vari kuti ndine mumwe ari kundiroya haisiriyo nyaya yavanzwa. Ivo vakatoti ndakaroya Shelter Samuel, zvanzi anogara kupi, zvanzi ndinoshanda naye kukanzu, ndozvekutaura kuti apa vakutochinjanya zvese kuroya nekuroyiwa imombe kwamako. Kutoroya kutodada nawo uroyi haudadiwe nawo. Saka chandaramba bezambuya ndechekuti muti takanga ndisingazivi. Makanga musingazivi but maitotaura ndobva mazoita vakatokuudzai kuti ndozvaunga uchiita zvata totora audio chigarai nazvo kuti muve nemarecords. Imi pamakanga mangonzwa kuti audio yandikutora nezvayo iyi haina kumira zvakanaka, mungadai musina kana nokutoiisa mufoni menyu kana kutoihaidha Samuel makaisa kumachat enyu ari secret musina kupa ine opponent uyo maida kuti aone nekunzwa manje kuti ndega ndatadza kumuudza physical. Saka ndakuda kuti adi aite kuzvinzwira ega. Unomuudza kuti ndinganotidi mombe nehwaya amai zvinoya rini? Ndisati ndaziva kuti handitorona hamusati maita sei? ndakaomberwa kare zvino ndandipedza vhiri mwana akafa gore. Isati neveduwo vakatopawo nezuro chaiwo nyakatopa gore rakapera. Zvitotori nevamwe vanotori nezvitoro right kuti ndinyatsokuonai kuti makadini zvinhu. Nokuti kana utaura neni mudarekawo taura uchisaichinyaka isu tichitotaura. So the latest date rangu is 3 weeks 21 days kubva nhasi tinenge tatowana mombe nehwai kwamama. Kuroya hakudadiwe nako kana muchiroya isikireti hombe. Anambuya vedu vairoya zvisingatoita asi dai tisingazviziva nokuti dai taizviziva kana sadza mubaba hataidya. Hatiti mapawa hataitodya but taidodya uchinzwa kunzi vanozodai vanozodini asi ndo matinenge tirimo tichimwa maheu nanambuya vedu vasingadade nawo. Kana uyu maimuti mimi ndoada kundiuraya zvese izvozvo hamusinganga kaimo. Dai mamuchiti mupostori ndiakandiudza izvozvo ndikachimusunga izvozvo auya kuno kuzotitira basa. Handiti mapawa. Saka 21 days kubva nhasi. Mombe yomuhomo i300 hwai yomuhomo i100 pamwe chete 400.